nzvimbo. Pamusoroi machairwoman, pamusoroi machairwoman, pamusoroi vabva kwese kunzvimbo dzakasiyana, vana veZANU-PF, ndoti pamusoroi province, chair wangu nemashefu abva kunational. Inini ndakamirira nyika, ndingati ndakamirira Harare, asi ndakamirira nyika. Ndakamirira Harare province. Ndiri ndakamirira Harare province. Ndiri kuti madzimai taneta nevanhu vanobhemba vamwe makumbo. Tine vakuru vedu vakaita sana mai Sandi Moyo nana mai Mahoka kumusoro kwesitiri vana vakupandukira amai Dr. Grace Mugabe. Pandakazvinzwa ndakashamisika semadzimai, hatina kufara nazvo. Chekutanga chandoda kutaura, amai vedu Dr. Grace Mugabe, chigaro chavainacho takaenda kumazowe tikanovakumbira, amai tauyawo sevana venyika kuzokumbira chigaro kuti muitewo sekitari wemadzimai. Amai vakamboramba, tikavagombetedza, vakati zvakanaka vanangu, asi ndombonotanga ndaudza baba. Takadzokera kechipiri, amai vakazobvuma, asi vakanga vamboramba. Zvino nhasi chatishamisa, amai vakubhembewa namai Mahoka namai Sandi. Vakambotuka vamunangagwa, tikati aiwa ngatimbonyarara, yateya kamwe haitewi. Zvino nhasi vaenderera futi vakuti pasi namai Dr. Grace Mugabe. Pamusoro imashefu mese muri pano, yakamirira Harare province. Ndauya nemadzimai ese amuri kuona, hamusirimi matikoka, tazvikoka pachedu. Saka mashefu kusangano ndewedu, hatidzvanyirirwi takatarisa. Saka tauya kuna chairwoman weHarare province kuti amai todati mutisvitsirawo mashoko andanga ndichitaura, asi ndakazomanyora mutsamba iyi yandakabata iyi kuti mai Mahoka zvamakaita kuna vamunangagwa nhasi uno ndozvamakuitazve kuna Dr. Grace Mugabe. Amai venyika taramba pasinazvo. Saka ndiri kuti nhasi chairwoman shefu ndauya netsamba iyi pamusoro imashefu mese mungava muri pano. Handigoni kuziva nezvigaro zvenyu, asi chairwoman weprovince ndokumbirawo munondisvitsira kudenga kumusoro